sabhuku akatorerwa mudzimai nagodobori. Ndine nyaya ndinaye mukoma Kebaudo yemwana komana akafa 2015 munzvimbo yekuShurugwe. Afa 2015 kudaro. Iko zvinozvi pane murume ane 37 dzokuberekwa akatanga kurwara ari mukati mekuti asinga ari kutaura, ari kufamba aine kana kuti chipisi chehembe mumaoko. Ari kutaura nezvemunhu achienda kune hama dzemunhu akafa achiti, hembe makaona munoiziva here? Kunyangwe iri diki sezvo mumaoko mangu munoiziva here? Kusvika veukama ona kuti munhu akutorwara nenjere. Chiri kunetsa nchekuti aisi kubva mumaoko, uyezve vakabuda kumugezesa iyo haizi kutota, yakabatira muruoko, iri muruoko. Saka iko zvinozvo akaunzwa mukati meguta reHarare kune imwe nzvimbo yaari kubatsirwa. Kwavanzi endai munodana. Kwakamboendwa murume uyu achinobvunza achiti, hembe mukaiona munoiziva here? Asi munhu uyu akafa 2012 munzvimbo dzinoita vanhu vachikorokoza, asi mutumbi wakawanikwa ukavikwa. Ndine nyaya yekuEpworth kunonzi kuMagada yemurume akambodana nemukadzi vakasiyana. Mukadzi vasiyana kudaro, mukadzi achibva aenda pa next door kana kuti pedyo nepaigara murume uyu ndokutanga kugara nemumwe murume. Murume achibva azonopisa mukadzi uyu. Kupisa kupfuta kusvika pakutsva. Na iye murume wacho paakapisa mukadzi uyu nepetro. Petro yakanga iri mumaoko yakabva yabatirawo zvakare. Zvakawanda ndichakupai tichingira dzoka. Ndoziva kuti pane vakawanda vane nyaya dzavoda kukupai pamwe chete kana kutsvaga nhamba dzavabatsiri. Munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe munodibata panhamba dzisina chipomerwa, ndati nhamba dzisinganyadzise. Nhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho. Pamukati mukapfapfadza ndokutsotsora dziri kuitika matima nawose nyika ino muri yeZimbabwe. Paka Harare. Chemu Harare chiri kuti kudini? Ndiri kukumbira muri yeZimbabwe, ndine nyaya ndinayo pano. Nyaya iri panapa inosuwisa muri yeZimbabwe, inosiririsa. Muri yeZimbabwe kana ndisingakanganisi pazuva ranhasi ndine family kana kuti mhuri yandidana mukati meguta reHarare ndikakwanisa kuenda apo. Zvandaona muri yeZimbabwe handina kuda kuti inini ndizenge panapa ndiri kuzadzisa. Mukakwanisa kuenda pa Facebook page rakanzi Bozhongora Latest. Pa Bozhongora Latest muchaona video riri pazuva ranhasi muri yeZimbabwe rina amai kana kuti mhuri muroora murume wake navamwene nemwana ane 4 years dzekuberekwa. Mwana ari mwana komana muri yeZimbabwe. Kana taura nyaya 4 years ndiri kutaura mwana mudiki. Mwana uyu anonzi akatenga kutaura muri zera, ndangachiratidzo kuti akatenga kutaura ari izera diri diki. Amai vemwana vari mukati mekutaura. Mwana uyu muri yeZimbabwe mukamuona akazvimba dumbu, maoko achibva aita madiki, makumbo zvakare achibva azvimba. Mwana uyu ane mamwe mapirisi ane chimwe chirwere chinopiwa vamwe chaari kutopiwa kuti akwanise kungobuditsawo mvura kana zvinobuditsa asi achidya. Akazvimba dumbu. Ndovabvunza kuti mwana uyu ane nguva yakareba sei ari mukati mekurwara. Vari kuti rinorira vagore. Amai vemwana vanotaura vachiti, mwana wangu ndange ndiri mukati mekuendesa achigara naamai vangu. Achigara naamai vangu, amai vangu ndo vakazonifonera vari mukati mekundiudza kuti hei, mwana wako ari kurwara, ari kuzvimba dumbu, asi chireka kuti sei, rega ako anopora. Takaenda kuchipatara tatendera zviri kushaya basa. Asi vanotaura vachiti amai ava, amai vangu vakandiudza inini kuti hei, ndiri kukumbira ushamwari yangu, murume akakuroora, haasi murume wandinoda. Saka sarudza zvaunoda, kudzoka kumba kwangu kana kugara kumurume iye. Uye mwana wawinaye uyu hahazi mwana wako, mwana wangu inini. Mukwasha anotaura chiti iye vakasvika rimwe ramazuva amwene kana kuti amai vemukadzi vakabata mwana vakasumudza vachiti, mwana unozviziva here kuti uri kwantamu yangu? Gogo amai vemwana komana ari kurwara. Yes. Ndiwo vakasimudza ani muzukuru. Yes. Uyo ari kurwara. Ari kurwara. Vachimuti unozviziva here kuti uri kwantamu yangu? Unoziva kuti uri kwantamu yangu. Uri kombi yangu. Uri kombi yangu. Uri motikari yangu. Uri motikari yangu. Zvichireve izvi. Havana kuziva kuti zvinorevei. Vanoti mashoko ari kundiremera ndeyekuti amai vangu vakandiudza inini kuti mwanangu, apa takapedza kudhara, chirega kufamba tamirira misina nguva kuti mwana afe. Apa isina upenyu. So vanoti vafamba vatenderera mukoma KB. Mashoko avari kuudzwa aibva kuna mai vavo. Ende vari kushevedzera kuti aiwa, mwana akarwara kudhara, nguva ndiyo yatamirira, mwana akatofa kudhara. Saka iwewe ndakuudza kuti iwewe is better mupe mapiritsi kana kuti mungopedzesa mwana afe chikonzero akatofa kudhara. Asi iwewe haufaniri kugara kumurume iyeyo, unofanira kugara kuno kuchikonzero murume wawinaye handimude.
iwo amai vacho zvakare vanoti ivo inini anditye sadza chikonzero ndakatonzi matumbu angu akakanganisika naizvozvi ndiri kungodyawo apo neapo. Mwana uyu mukoma KB nemazvimbiri akaita dumbu rake haagoni kurara pasi, anorara akamira kana kugara pasi nokuti dumbu ranyanya kuita sei ranyanya kukurisa. Mwana uyu mukoma KB asati aenda kuchikoro but anotaura chirungu. Chirungu chakatsetseka. Chirungu chanotaura kuti mama, as from now my name is Joseph. Nemamwe mawords avanga vachitaura chidzi ndo anotaura nemwana uyu kana afunga kutaura. Anotaura chirungu. But if 4 years asati aenda kuchikoro. So zviri kuitika pamwana uyu zvinonetsa. Ndazama mukoma KB kuti vanhu pamwe vangakwanisa kuti vaone zviri mwana uyu kuti angabatsirika sei. Shoko ravazotaura nderekuti mwana uyu paakamboita zviri nani vane kwavakaenda kwakanzi izvo yei ndikabatsira mwana uyu kunofa munhu mupenyu. But panapa ndiri kuda mari yanjoda $500 ndokubva ambomubatsira mbijana mwana dumbu richibva raserera. Pakaderera sumurire mwana uyu amai havana kunge vaziva vasati vaudzwa zvese izvi kuti kuri kukanganiswa mwana ndekopi. Ndokubva vadzorera zvakare mwana kuna amai, ndokudzoka zvakare mwana akurwara zvakare. Saka kuyekwe kunodiwa chii? Kunodiwa mari. So rubatsiro vari kuti veZimbabwe vanogona kubatsira mwana uyu ini handichinda kana chinhu, ndoruza here mwana wangu, handichisina kana mari, vanogona kundibatsira nokurapa kana kuti vanogona kuwana mari voende vanondibhadharira kumunhu anokuti anogona kupedza izvi. Chandiri kuda mwana wangu kuti ararame paupenyu hwavainawo mukoma KB vakatonza vachisina mbereko zvakare naamai. Iwe hauchabari futi mwana wako day 1 ari 1 kudaro asi achafa. Amai vanova gogo hondo yavari kurwaka nemwanasikana wavo ndeyekuti akarorerwei nemurume nemukwasha wasingade. Ndavabvunza saizvozvo vanoteerera ndichivabvunza mai ndobashoko vari kutaura kuti wakarorerwei nemurume wandisingadi. Ende sei uchinyaya kudiwa andisaendaona muroora anodiwa sireki kwaakaroorwa sezvauri kuita. So mwana uyu iko zvinosvika muroora uyu ane murume wake naamwene vake. Ndiri mukati mekutaura pane vaona mwana uyu vangatoshevedzera kuti vamwene tinokupai sando nemaoko nokuramba makashinga nokuti zviri mwana izvo mukoma KB anosiririsa. Iwo gogo ava vakasimudza muzukuru mudenga vachiti uri kwantamu yangu vane makore mangani? Gogo ava kana ndisingakanganisa vari pasi pe 45 years. 45 years vari pasi pe 45 years vachiri kutemwa dzinobva ropa. Vachiri kutemwa dzinobva ropa. Munhu achiri kuzvishandira munhu achizvimanyira. Hai! And then munhu wandiri kutaura ane mwana uyu ane 4 years ndo first born yawo. Ndiyo first born yawo. Saka ndiye mwana chete 1 aripo. Vane mwana 2. Vane vana 2 but uyu ndiye first born ari kuitwa izvi. Nemurume asiri kudiwa naamai. Endi amai vari kushedzera kuti hauchaite zvakare hauchaite mumwe mwana zvakare. Asi mwana uyu akatopera. Izvozvi muzukuru ari kugara nani naamai vake? Ari kugara naamai vake nababa vake na amai vemurume. Ndio vakushedzai. Ndio alishedza kusvika nasvika panzvimbo. Pakaoma. Pira baba isapewo nyaya iri kutaurwa kane vateereri ndeyekuti dai waro pawanikwa kamari uye zvakareka kuti vanhu vakwanisa kakubatsira kuitira kuti mwana uyu abatsirwe. Kana kuti mukoma zvinhu zvakati wandei. Kune vane apa ndo vakaona iyo vantu vanobatsira kuri kudiwa mari. Kana kuti munhu wese ari munyika yeZimbabwe ari kunzwa nyaya iyi pana anotoziva kuti anogona kubatsira izvi ndinenge munogona kutipa zvakare. Kana kuti iwewe uri kunzwa unozviziva kuti unogona kubatsira izvi tiri kungoda munhu anobatsira. Kana varipo vanogona kubatsira vangave maprofita kana kuti n'anga sununguka kubata boshongora nhamba dzako dzinoti kudini uvasvitsaka kuvabereki vemwana uyu. Ichokwadi muri yeZimbabwe nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzacho. Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matimano enyika
paka muzarabani chako muzarabani chiri kuti kudini icho kwadi mudiyazima parigandire vani chitima pane nyaya yake muzarabani zvakaitika ndezvekuti sabhuku anga vane mukadzi wavo kana kuti vaide mukadzi wavo murandakadzi wandiri kutaura uyu murandakadzi wekuti izvo munhu akaroorwa anozivikanwa samai sabhuku achigara pamba ndokubva vaita mwanakomana wavo kana kuti mwana mumwe chete wavainawo wanisina kuzokwanisa kubvunza kuti mwanakomana rikana mwanasikana vaita mwana mumwe chete mudzimai pane kuita nekufamba nenzira dzisina kururama dzisina mwere kwawo wokuratidza ndama yemunzvimbo samai sabhuku dzavanga vari mukati mekuita sabhuku vaona kudaro vakaona iri nguva yakanaka kutora mudzimai wavo kuenda kunogara pasi nehama dzacho vachiti izvo ndiri kukumbira kuti mugare pasi nemurandakadzi wangu kana kuti mwana wenyu mugomupa kuranga kana kumuranga kumupanga mazano kuti amai vanomira sei vanofamba sei neunhu hwakaita sei mukadzi chaiye afambe nemateya achitora minzi vachiisa murodhi wangu achibayiwa achitsikwa asi kuti ndava kuzokupai kuti mwana kusikana uyu mugomuranga pazimweri dzenguva makamuranga but ane kurasika kwaakaita ndokubva vamusiya mumaoko evabereki vake right ndichiona nzira iyi mukoma kepi ndakaona chiri chokwadi chakanaka havana kutora nguva yekurwisana kana kurovana vakatora mudzimai kuvaendesa kwaanofanira kuenda kana munhu achinzi ngaarangwe kuenda kuna namai nanatete nehama dzake kuti ndimi munoziva kuti mwana wenyu makakura sei naye zvaakuita mutemo kana tsika dzisingadiwi kwaakaroorwa seni murume wake ndine chinzvimbo zasabhuku handidi kusorwa nekuda kwemudzimai handina kumuramba but ndatirangai sabhuku pane here umbowo mav11 avangava nawo kuti mudzimai ari kuita gumbo mumba gumbo panze yes sabhuku vane zvavakanga vakaona Okay. asi vaona kudaro vakatora enda nenzira yakareruka kwete yekumupomera ikungoti imbogarai pasi nokuda kweizvi neizvi imborangai mwana wenyu mudzimai aende ikoko mukoma kb haana kuita 3 days zuva rechi3 angatobvutwa nagodobori arova pasi inova edzimwe nyaya dzange dziri mukati mekufungirwa nani nasabhuku ndokubva arova pasi vanga vaine mwana 1 ndisabhuku nemudzimai wechidiki vanga vaine mwana wochi 1 pamwana 1 uyoyo mukadzi akarova pasi nengange yekumozambiki ndokubva atora mwana achibva anosiyira mai vake mwana ane 3 years gogo amai vemukadzi achirova pasi akanosiyira mai vake mwana amai vemudzimai ndokungogara zvemazuva zvishoma ndokutora mwana ndokunomuisa kumba kuna sabhuku mukuwasha kunzi mwana wako uyu mwana wangu akaenda kubasa kumozambiki ko inini mudzimai wangu ndakaunza nenzira kwayo yekuti ndiri kukumbira kuti murange mukadzi wangu uyu kureva kuti ndakamirira zvakare kudzorerwa mukadzi kuti tataura naye kubva apa kusvika apa saka tadzoka naye anogoenda sei kubasa ko ndakarambana naye here ndo mukadzi uyu atosangana nehama dzemurume achitori nagodobori uyu vari mubhazi vachitorwa pasi so kutaura kuno kwatiri kuita mukadzi akarova pasi akaenda nagodobori apo achibereka chiimba chiti mukadzi akaenda sei akaenda kubasa mukadzi achibva afonerwa mukadzi achadaviri foni sei sabhuku ari kuti mudzimai wake akatorwa nagodobori akaenda kumozambiki nagodobori kana akaenda kubasa paakatomuendesa achinzi naye munorangwa ndiye munhu aitaurwa nezvake godobori ndo pane mameseji aiwanikwa ende vamunhu achipupura pamusoro penyaya iyi achibva ti mukadzi wangu andisoda kupusa nenyaya iyi asi unogona kunge watopinda murudo nemunhu uyu haukwanisi kupinda murudo nevanhu vaviri asi kana ndichikuudza ndirini unasika ndiri kukanganisa enda kunoudzwa nehama dzako ndobva asvikakaudza hama ari kuhama ikoko ndekuti 3 days achibvaruwa pasi ndokuti onikwa zvakare ari mubhazi akati agolobori achitorwa pasi saka aunza nyaya kuti muti ndiani ihama dzemurume ihama dzasabhuku vari kuti zvakaitwa isusu kusaidi kwedu takatadza here kutora mudzimai kuti ngaende kunorangwa ende pachivanhu chedu hakuna here tsika yekuti kana ndanetsana nemudzimai tisingawirirani handikwanisi here kumudzorera kuenda kuhama dzake kuti apa ndiri kuda senge pane kuresveka apa pamwe mukamuudza imi murimi veukama anogona kunzwisisa kuendesa mukadzi kuti ngaambonorangwa kana kunotutsirwa zvinhu zvakaipa here uyezve mwana akanosiyiwa kuna amai nemukadzi zvakazoitwa naambuya kutora mwana kunomusiya maoko emukwasha ndizvo here mwana ane 3 years ari mwanai ari mwana handazobvunza kuti mwanai okay ndiye mwana chete wavainaye all right chimbori chii kubva zuva iriro ndobakati kubva pane vanhu ivavo akasiya vanhu vakaungana akatanga kupopota apopota kudaro haanazodzoka akati tudesa asingadzoke pamba but akazoonekwa asvika kumba kune mhuri yakaurawa achiti
jira rakabata achivhura zvigumwe avhura zvigumwe andina kubata asi jira iri kana kutoka rumaoko ausi kubuda urembo wakabatira munoziva ri ndiwani kuti iyi yembe yanhengi ishi ende hama dziri kuti chokwadi yembe ndiani ndiyanhengi hama dzikati kwete but kuhama mhuri yezimbabwe ndaudzwa ndakakwanisa kutorana sabhuku akanditi handikwanisi kududzira nyaya iyi rega ndigokupa vanhu vane mwana akafa asi munhu ndiakauraya asi uite tsvakurudzo wega pamusoro pevanhu vane mwana akaita sei akafa vanhu vane mwana akafa achibva ati bhozho chatinoziva ndechekuti takafamba tafamba isusu munzi muchenda zvirati ndo patakuona zvinhu zviri kuitika izvo asi mufamili medu mune vamwe vanhu vasina kubatana pane zvatakaronga nezvatakaita zvadaro mukoma KB murume yuko yako aita kuharare akatoudzwa nemumwe munhu kana kuti hama dzacho dzakatoudzwa kurwara kwauri kuita kwandikuudza kana chiri chokwadi chekuti une chekuita pahama yedu ende kwakati kuharare chikoti iye hama yakaenda pasaidi saka kuuya kwaita munhu muno muharare auya neveukama anombota senga anokanganisika brain ombota senga akutotaura paanokanganisika anobvuma kuti ndindakauraya asi nguva yandasinge munhu akurwara aita zviri right andasinga anoramba nguva yandasinga kurwara but kwavaenda kwacho mukoma KB kwacho kwavari kubatsirwa ndokuri kunzi ndokwakaenda vanhu ava vachiti hama yedu yakafa ende munhu azoenda kusino kubva 2012 mwana mukomana anga ari chichoni akabuda zvakare achinzi ari kuenda kukorokosa ndobva aenda zvachose haana kudzoka kufa kwakaita hama iyi anga asipo akatodzokawo izvezvo achidzoka ndopa akaudzwa kuti unozviziva kuti hama yako yakafa apo zvikanzi azviite akafa nezvikanzi akafanira kupondwa zvikanzi anofanira kupondwa anofanira kuti afe uno kupondwa kana kuti tasema ndine mari yandinayo ndoda kutsvaga munhu anobatsira azviite kuti munhu akatoudzwa kunzi pane munhu anotofungira yakazomutora pano achienda nayo ende suspect nayo but hatina zvatogona kuita ndizvozvo akatirega ndifambe iyeye munhu akauya yanga ari chichoni iyeye ndiye akapinda mukati meguta reharare akatotsvaga mubatsiri ataura kudza vekukaba ndotsvaga mubatsiri panda akazobuda nepasaiti akaenda kunoudza zvakare family iyi kuti hei kana murume unya akurwara mukomana akauya uyu ndiye akati inini ndoda kumutsira hama yangu saka kana muchifamba oendai kwanhenge saka kwavauya zvakare kuharare ndoko vakaudzwa kuti ndokwakaendwawo zvakare hatizivi kuti tichafamba sei nekuti n'anga yawo yaimwe chete saka jira richiri rakabatira muchanza munhu akasvika nezuro mukoma KB nezuro pakasvika jira ranga ririmo zvanhasi ndosasenda zero zvakamira sei jira iri ihembe yemushakabvu ihembe yemushakabvu but haichisiri hembe yakakwana oita senge peace yang'ambika yakabvaruka makore awanda mukoma KB asi iye achibvunzwa achienda kuhama dzemushakabvu ari kuti ane chekuita here nezverufu rwemushakabvu ndiye ari kungotaura veukama vasi kumudavira andika hembe kana makatarisa jira iri hamuzive here haisi hembe yanhenge here haisi hembe yabozha here achitaura zita remunhu akaita sei akafa munhu akafa anga akura sei mukomana ngane 27 years asi anga asina kuroora pakaipa piteka muchirongwa maronje pane here vakwanisa kakufona vachida kakubatsira mwana wamataura nezvake wemuharare ichokwadi mhuri yezimbabwe mukoma KB namba vanhu vari kufona vakawanda kusanganisira vari kunze kwenyika kusanganisira vari munyika yezimbabwe vanhu ava chavari kutaura ndechekuti vanoziva kuti endai kuna nhenge asi rimwe shoko rindoda kutaura nderekuti veduwe family iyi kwayabva kure havana chinhu neimwe nzira ndiri kuti inini handitozivi kuti mwana uyu paakagara nepaari kugara anokwanisa here kusumuka kupinda mumotokari achibva kune imwe nzvimbo achienda kuri kudiwa ikoko pari kudiwa munhu anokwanisa kuenda panzvimbo unobatsira kana kuti angopindwa nemweya wamwari kuti aenda uzokubatsira chikonzero 1 mari yacho havana yekufona chaichayo iri kugona kutonetsa yechikafu yakutonetsa apo mwana achita sei achirwara zvaari zvacho mwana wacho kunyange iwo ukati ndine motokari ndoda kukutakurira mwana uyu pamwe zvinogona kutonetsa zvakare mabhambo akaita mabhambo yaya anogona kutorwadziwa saka vanenge vachida kuti vabatsire mhuri iyo kubudikidza nekurapa mwana uyu kana kuti pane zvavanenge vachida kubatsira nazvo imimi munobatika sei kuitira kuti muvadirekte vaende kumba kwacho ichokwadi vanoda kundibata mhuri yezimbabwe munondibata panhamba idzi 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndizo namba dzacho asi mukoma KB pane munhu wanoda kungokwazisa panapa anonzi Franzi Yebede mai Masiya vari pakuwadzana phase 3
Franzi Hebede Masiya kuwadzana phase 3. Rikiti bo maita basa Zimbabwe todzoka zvakareka mangwana 10 minutes past 12 lekezani kandi kusiyeni na Rabson Omari.